Makadi mkoma. Ndiripo, makadini profeti. Mabva kupi? Ndabva ku Mozambique, Chimoyo. Wakambonzwa mnanzi Alfredo. Ndini wacho manje. Alfredo. Alfredo wacho ndini. Baba nongo shati nematambiro anga vachita chiri kumbubva kupi chiprofita ichi. Chinobva kuna Mwari. Ndiye anopa. Alfredo. Prophet. Ndoda kuti upore iwewe. Amen. Simudza toni matrausa ako kuda. Danzina Jehovah ndiporese zvironda izvi. Hauchazozvionazve. Ha? Ndasvika makawanda prophet. Sako pasi. Sako pasi. Dzikisa. Dzikisa. Tinosevha Mwari anoona zvakavanzika. Amen. Kana uri kwauri koko uine chirwere chauinacho chakavanzika ngachipore nezita raJesu. Amen, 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 prophet. Ndiri kuoneswa paine mascaffolds. Unaziva anonzi mascaffolds? Maskafuna. Handisiwi zvikurei. Zvinoshandiswa pakuvaka. Zvimasimbi. Ndiri breeder. Iko zvinezvi urwere pauri uri kukutadzisa kufamba zvakanaka. Zviri pekuita. Ukaenda kuchipatara chero vakakurapa zvikuramba zviripo. Ainda nezvikusherekera kuwanda kukura. Uchadzoka zvanaka. Amen. Asi ndoda kuti ndikugadzirise nyaya dzako mbijana. Zvakanaka kuuya pano. Iwe mudzimai wako mupenyere. Pane wandakasiyana naye, pane wakafarisera. Wakafa? Iko zvinezvi une mumwe wainaye? Une mumwe here mudzimai, mukadzi? Ndinaye asi yepa hazvina kuimira zvakanaka sei. Unogoti hazvina kumira zvakanaka sei? Haisi girlfriend here? Ya, nekuti apa tisati nena kusvika kunyumba kwaabereki handizika. Kunyumba hamsati masvika. Haisi girlfriend here? Wakatanga kudanana naye rini? Ndakatanga kudanana naye. Tiri kungoti mukadzi wako achiripo here kana udasipo? Anga achiripo. Ndokuti girlfriend uku. Amen. Now ndiri kunzi nemunhu uri kudanana naye. Iwe mumwoyo mako uri kutozviona kuti hazviitika. Amen. Ndizvo zvikuitisa. Mukadzi wako paakafa hauna kuzombogara nemumwe here mudzimai? Ndakaenda tsvanga umweni ndichisiya weneyi. Uchisiya girlfriend iyi? Amen. Yes. Ndombati dzekai mbijana here. Now, chandinongoda kuti Mwari akuitire chinhu chimwe chete. Amen. Zvanzi naJehovha mudzimai wauinayo muri kuita mahumbwe. Handina kuona zvaenda kure. Amen. Endai munorambana. Amen. Saka ndipeiwo zano prophet kuti uyo ngaachipora uyo. Nhasi. Handikuziye Jehovha kusvikira mata anopora uyo. Nezita raJesu. It's done. Enda unogara pasi.